Right, muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndine imwe nyaya update yekuna nyaya dzekwana Mike Chimombe. Right, chakaitika paipa nchekudai so vakomana vakati tine nyaya iri sensitive saka majournalist ngaabude zvikanzi no hatikuita izvozvo. Nhasi ndobva vamuka zvikanzi ZTN yakutorova live broadcast. I'm sure munenge mese vamwe munenge maona vanga vane time yekuona izvozvo zvachibroadcastwa nyaya dzavo dzemukoti. Saka nyaya iripo yakamira kadai so update iripo yaMoses Mpofu naMike Chimombe pari kunzi they have sought a postponement to next week. They want to make a joint application for referral to ConCourt. The state is not opposed. Witness Mabaudi for the state suggested that they make their application in writing. The state will respond on the 15th. The court will reconvene on October 2024. It's 22 October, I'm sure. Yeah, the accused will submit their application for the referral to the Constitutional Court by Tuesday, 8 October. The state will file its notice of opposition Monday, 14 October 2024. Parties will therefore appeal before this court on the 22nd for argument of this case, said Kwenda. Ndo nyaya iripo musi wa 22 October ndopa vachazodzokera manoita nharo koti usati wanyatsotonga patanga pambopikisanwa jaji obva anyatsozoona vanenge vachishape najaji kuti azonyatsoona saka hapo ndingena nemaloyo ake anenge akabhadhara vane maloyo ari expensive zvisingaiti muZimbabwe muno. Saka ndo vanenge vakabhadhara ipapo kuti vaende vachinese vavamirire panyaya dzenharo. Saka ndo nyaya yana Mike Chimombe payamirira iko zvinezvi vamirira kuti vazonodzoka pamberi apa vadombobatanza tunyaya maskiufu vanenge achimborohwa asi vamwe vari kuti Mike Chimombe wenyu ane fresh haircut. Aino maZimbabwe anenge atotaka ini today zvangu I'm not ready for drama, but mwari kuti ari kuita fresh haircut iye achibva kujeri, asi kujeri kwani mabhabha ere ndo nyaya dzimwe dziri taurwa neveruzhinji panapa. Kuti vanhu vanenge kufunga kuti pamwe zvichida munhu ari kungonotorwa mafoto ari kujeri kana kuti anotorwa mafoto ari kukoti achidzokera yake achinogara kumba kwake iri house arrest, but it's not like that. These guys vari kutooneka kuti ndiko vari kutogara and kune vakatobvako kuti vanga vachitogara nevakomana ivavo ikoko kusaidi ikoko. Saka muri yeZimbabwe ndo update yenyaya yaMike Chimombe naMoses Mpofu payave iko zvinezvi. Kusazivawo kuti nyaya iyi muri kuionawo sei, you tell me what you think in the comment section.